My name is Barbara Farashishto. I am a TB champion, also a TB survivor. I'm going to talk about my game on TB. To express myself more, I would rather speak in short. I'll be emotional. Yezvakaitika pakufamba kwerwendo rwangu rwechii rweTB. 1995 I was pregnant. Ndandine pamiri. Ndichibva kusununguka ndakatanga kurwara. Ndakarwara zvisinganzwisisiki. Ndokubva ndaadhimitwa kuParenyatwa kuC4. Ndaadhimitwa kuParenyatwa ndine mwana anga ari mucheche for just a week. Ndakatanga kuita macomplications. Ndaitadza kufema. Ndichizarirwa ndichitadza kana kuti ndibate mwana chaiye ndiite sei ndiyamwise. Ndakazoitwa matest andakaitwa. It takes a long time kuti TB iite sei ibatwe. Ndakatorwa chest x-ray hapana chakakwanisa kubuda. Ndikatorwa makararwa hapana chakakwanisa kuita sei kubuda zvekare. Then ndakazoitwa yavanoti fluid fusion yokuti ndinotorwa mvura yepachi yepamusana. Saka mvura iyoyo yakatorwa pamusana ndiyo yakazoenda kulebhu ikanotestwa. Ndopandakazonga kuti ndine TB. So I was transferred to Wilkins Hospital. Since then, 1995 ndo yanga infectious hospital yairapa TB. Saka ndakaadhimitwa kuWilkins for about 3 months. And ndiri ikoko kuTB kuWilkins ndichirwara neTB. Handakwanisa kuyamwisa mwana. Ndakanzwizvo mwana anogona kuzobatira TB. Saka mwana aigara kumba nevabereki vangu. Just imagine, kamwana kane 3 months kasiri kukwanisa kuya kuti kazotora mukaka kuna mai wako kachichengetwa kari kumba. Ndiri mukati mechipatara kudaro, zvava zvakaoma. Handaikwanisa kufamba, handaikwanisa kumuka, handaikwanisa kudya. Amai vangu vaiti make sure kuti every lunch hour vaiuya vachizondiita sei vachizondigezesa. Vachindigezesa kudaro vaindipusha newheelchair kana ndakuda kubuda panze pabalcony kuti ndonoona zuva. Munongozivawo kumhuri yandandakarorwa kwaRusapi. Asi kuti vazive kuti ndizobata TB zvakabva sei havana kuzviconsider. Kwairimwa fodya ende yairimwa zveshuwa. Ndaigona kupinda mutirori ndakakura kunge inei ndichiketa fodya mutirori momo. Saka ndo pandakatanga kunzwa kuzarirwa nokukosora kosora. But nguva yacho iyoyo hapana akazviita serious. Vanhu vaingofunga kuti munhu akazviita sei akazvitakura. Saka ndamo muchipatara kwakaita stay away kana tingati strike yemadhoktors. Ndobva ndadischarged zvezvokuti ngaamboenda kumba ozoenda sei ozodzoka. Asi handaikwanisa kufamba that time. Makumbo ese yanga akazvimbana. Ndasingambokwanisa kana kufamba kana kuita zvandaikwanisa kuita. Musi wandakadischarged ikoko kwanga tine mabhasi kwausati pane makomba taipi. Bhazi ro rakandisvisa pabus stop patinodzikira. Munongoziva mucommunity medu matinorarama matinogara. Zvakaita kugeto vanozviziva vanozvinzwisisa. Ndadzika kudaro my parents vakashaya kuti vaita sei. Vokwanisa kuita sei kuti vakwanise kuti vaende nemukumba. Zvisinei baba vangu vakamhanya vakanotora bhara. Vauya nebhara ndakauya ndikaiswa mubhara. Ndikatanga kukungurutswa ndichifambwa neni ndichienda kumba. Just imagine. Unofamba 1 kilometer kana 2 km kusvika kumba. Vanhu vese vachingokona kuti pushwa uri mubhara. Ndo pakabva patangira stigma ipapo. Vanhu vakatanga kundinongedza zvikanzi pasisina. Mukatoona adzoswa kuchipatara kudai. Vekuchipatara vatozviita sei? Vatokundikana, vatokonewa. Saka atodischargwa kuti angonofira akari kupi ari kumba. Ndakasvika kumba. Ndasvika kumba. My siblings vanina vangu nehanzvadzi dzangu vakatanga kundisema. Ndakaiswa pakamba kangu kapanze kwandainzi ndinogara. Ikoko paiuya kana chikafu chakuuya vaingosvosiya pamusuwo. Hapana aida kupinda mumba imomo nekuti vese vaitya kuti vanozotapurira TB. Ndakastigmatizwa ndikadiscriminatwa nekuda kwemhuri yandandinayo. Asi baba vangu namai vangu havo vakaramba vakaita sei vakamira neni. Kwandanga ndakarorwa kaudzwa kuti murora wenyu abuda dischargwa kuchipatara. Uyai mumuone. Amwene vangu vakangosvikodongorera kudai ndokudzokera. Vakanoudza mwana wavo zvikanzi pasisina. This is a moving grave.
haachakwanisa kana kunotakura mugomo, haachakwanisa kana kunotirimira kumunda, hapana chaachakwanisa kuitawo. Chitosiyana naye mukadzi wako, haana chaachakwanisa kuita sekuita. Asi sezvineiwo ndakatedzera treatment yangu yandaipiwa, ende nguva yayo mapiritsi atainwa anozviziva ana chiremba anga akawandisa. Ndainwa 14 mapiritsi andainwa. Ndichinwa 14 aya hasiri wega ndainwa. Ndainwa zvekare makoti. Ndabva mukoti ndainwa mapainkiller. Ndaigona kunwa about more than 20-24 mapiritsi pazuva. Asi handina kudzokera shure. Ndakaramba ndingoshinga ndichingonwa mapiritsi angu. Kusvika 6 months dzakaita sei? Dzakakwana.